Magic wacho andiitira video achindiadressa nekuda kwekuti ndakataura kuti maartist anonyanya kuganza haana kana time yekuatendawo 2 3 4 mafans avo anenge achiitawo machallenges. Zvinhu zvese zvawataura Magic ndazvinzwisisa, zvanga zvisina kumboshata, zvanga zviri okay. But I think pamwe pacho kana tikati artist ari busy, maartist ane mamanagement kai. And inini randakaita video riya, it was a wake up call for the artist. Pane pawozotaurawo Magic ukati hanzonizvo masongs aya ndo anoita kuti tito trenda. Inini handitrend nekuda kwemasongs. I made these songs trend. Sweetheart, I made these songs trend. I don't trend because of sound. I'm not a TikToker by songs. I'm a TikToker by my own mouth. Pama videos angu andinotoita nchitaura zvinhu zvangu anotondipa more following, ndo ma videos andinofollowerwa nevanhu. Ma songs inini anditopushi nekuda kwekuti ndiri kufarira song sometimes. Understand me, sometimes I push because ndenda una talent. Ndenda una talent because ndine ma followers enyika dzimwe asitombori eZimbabwe anechida kuti atonzwawo artist wekunyika kwangu. They might like vangani tinofarirana Harmonize chaiwo, but zvawanoimba atitozvinzwi. Sometimes ndo zvandotomaketera masongs enyika yangu iwayayo nekuda kwekuti ndoda kuona ma-artist, ma-sisters nema-brothers angu are on top. Anditrendi nekuda kwema-sounds Magic. As for me, maybe mimi yenyu muri ma-TikTokers by these people's songs. No. When you see me pushing a song, ndinoitora personally because ndechida kuona artist achiwina. Chimwe chinhu chinoitika mu-comment section, vanhu vanenge vanakirwa nesong zvino. They are now asking, isong yani? Artist then, nowhere to be found. Indendiro busy. I can't attend to everyone who is asking kuti song yani because ndatokuitira favor by posting that sound. Ndaona talent ndanakirwa ne talent ndaposta. Chuyo watende. Unongonyora ngoti thank you for using my sound, so people will see it or promotion. People will see kuti ndiwe muridzi wesong. People will go on YouTube, search that song. Otonakirwa vanhu. It was just a wake up call, and I will not take any words back Magic. I will never take any my words back. Ma artist ari kubva zvinyanya kuona kunge vasvika. Kusvika hamuna. Kusvika chaiko hamuna. Because ivaya mafans amunonyanya kuignore muchizvita muri busy. Dairawo 2 3 vanhu. Simple like that. Inini handitiswi mbiri neuyu nemasongs evanhu. Ndinoitisa masongs. Inini hangu masongs ndopusha. Panopushwa masongs. Not zvemafanisi. And inini pandakatotaura, I wouldn't say because of inini. One thing about myself, I give myself some peace. If an artist abatoita kuzvokuganza, I delete the sound and keep quiet. But andina hangu artist anondiganzirai. Andina artist anondiganzira, but ndiri kuvamutsa kuti itai mchilaikawo. Ewe mabridge wewe. Nasi ndakumba address mabridge. Uri feni wewe mabridge wewe. Anditi. Ndizvo. I really do this. And it ko address ama 2 cents ama bridge because most of the time anenge achi make a sense ninga ari $1 andika nasi ndakwa ma bridge and it alright nyaya ma bridge ndeye kuti patiri kuita ma songs as ma TikTokers or ma fans and it ma TikTokers asikuya achi manonzi my artist asikuya achi comment achi repost ma videos edu, but there are 2 things involved and it the first one is we are fans. And when you do that challenge, and we don't want to lie to each other kuti paunoita song yo inenge isina kunakidza. Paunoita song uchita song TikTok pa challenge inenge yakunakidza, unongo chitongonakirwa nayo 1 2 unongoro fan ra artist ye. And then the other thing ndekuti patinoita song tinotoita song iri kutrenda yatatoti iyi song iri kutrenda handiti saka ichandipa ma views, ichandipa ma likes, ichandipa ma followers. If you go on your statistics right now ukatoenda paipa inotokuradza kuti waita ma views mangano, waita ma likes mangano, waita ma followers mangano from that particular video, to an extent yekuti isusu tikatanga kuona kuti if song iri kunditisa ma views nema likes akawanda nema followers akawanda ndoramba ndichidzokorodza. Waramba uchidzokorodza svika audience yako kuziya nesong iwe ndokuziya nesong yaDeoria yekuti pandinorara ndiyo song yandokuziya nayo. And there are 2 things ndoiita ndirifendera Deoria and ndoiita futi ndichinakirwa nesong, ndoiita because ikundipa ma followers nema likes and but azvindipe authority nini yekubossa around nchiti Deoria anofana kuuya achikomenta achireposta video yangu, because initially when I'm doing this out of love, of genuine love of the artist and of the song. And
kana azosanganawo nayo akariposta obo akasasangana nayo akasariposta obo, which brings me to the second point yangu anditi two things involved. The second one is, are these artists amuri kucomplainera TikTok oriented or social media oriented? And kune ma-artist anototoziva kuti isusu ukaita challenge yake kameo kamutanda anotouya achilike achikomenta. First of them ndianzani Takura Nashzim Oriano, and if you check most of these, even Dore, if you check most of these artists, they are TikTok free man. They're TikTok oriented. Like very vanoziya about TikTok. Vantoita uma challenge ivo pa TikTok. Vantoziya kuti song yake akaita pa TikTok blow. And kune mamwe ma-artist andasangana nawo ekuti hatonzwisisa kuti no song yako kuti trend ma TikTokers achaita challenge pa TikTok kana kuti vanhu vari kuita TikTok o pamwe yatrenda pa TikTok ndosaka iri kutrend. Anenge achitota inini ndikagona song yangu mustudio chasara njetongoiendesawo kuradio yotoenda. You understand? Havasi TikTok oriented. And kuitawo mamwe ma-artist ekuti havasi pa TikTok but ndo pa IG. Handisida kunema ma-names but kune mumwe artist wekuti right, mina ntaure goti rangu ninande Jabreza. And Jabreza, you rarely see him on TikTok. Kana uyo anenge angoposta obva aenda, but ukaposta pa story ukashandisa song yake ukakomenta ukamtega pa story anoto repost, and everyone can testify on this. Ano repost. Another one, even Winky D pa TikTok unokunotoita challenge yake song yake anogona zatoiona, because you remember ma songs aya pamunoita ma challenge pa TikTok anokunotoita 100,000 challenges. Vanhu vanova celebrate TikTok yangu song yangu yaita 100,000 challenges. Saka you expect kuti achaona 100,000 ma challenges ese here nhasi obva comment obva repost. Anenge achiswera pa TikTok achaendeka kubasa, achaende kushows, achaende kustudio. And but ukatoona waposta pa story pake pa IG sometimes, because inompa notification anoto repost. You understand? Winky D ando reposta pa story, munhu wese wandoziya ini ndotamba na Tanya I favorite artist wake ndi Winky D, inini wangu ndi Jabreza. But notoita ma repost totoseka kuti wangu reposta wangu wako hana, but Winky D ando reposta achitomurepostira ma posts ake. You understand? So there's other thing yatukunyanyozvipa entitlement over these artists. And ngatiregei ku cross a line yekuva ma fans mabridge uri fan. Una wanditaurisa 4 minutes but uri fan ukuzvinzwa tiri ma fans isusu, and let's know our place. Tiri ma fans kana ma artist atinofarira azosanganawo nema videos edu sema fans. You understand? Ndakutaurisa. Bye guys, see you again on the other video panenjitsura. Important message kuma artist ekuZimbabwe. Mafans enyu akaita mavideo, you don't repost, you don't comment. Ko kulaika zvako muri busy neiko ini? Because Davido chaicha ndikaita song yake anolaika inini mabridge. Handisi big celebrity zvekudaro and stuff, but anotolaika. Ma-artist ekuZimbabwe ende kana akada kutaura newe anobva kuti support my song. No greetings bro. Bro, even Destiny Tiko knows me. Bro, uri kuzama kuti aseiko? Moral of the story, mazim artist hapana yakanyanyanya munenge muri busy mimi. Hamusitombori busy nemuita zvinhu zvekudhakwa henyu. Komendai, wow nice, wow thanks nekusimbisa. Vanhu vanoita mas challenges henyu makangonyarara imi kuti mupise tisu, kuti murire ndisu. Mukatona munhu anenge achita ma sounds ako pa TikTok pepe support. Those are your fans. Ndo vanoti song irire. Zvino mubva maramba muri zik nge vanhu vari booked ku Morocco seiko ipi. Aiwa mazim artist no man. Say no. But shout out to Jabreza and Freeman. Vanodaira ma comments avo. Freeman totamba naye nodo. Andodaira, andoti mabrr. Umwe anodaro futi ndienzo. Unonzwa kuti right ndaitawo sound ya artist. Enzo anogona kutokomenda skit yako, istori nemusic yake. They don't support us. Na attender chings. Kana Shiba anoziciba. Shiba ameno English. Anodaira. That's good. Kuti unonzwa uchati. But hatitaidi kuzotora mazita. They don't comment. Inini mazwana yazvitori nani ndakatozona kuti pa TikTok zviri nani kuita ma video chisa voice rako chitongotaura. It's not like my song yenyu. Atachazima anodaira. Anodaira ndakamona futi akato uyu. Vamweni muri busy neiko imi? Isu tutori ma celebrity. Guyo waganza. 9 years chipisa kuba ndine 19 years ndane 26 but wa maintain kuba 2019 izo it's not easy to vamwe vako vana uyu Ganzwa.
he artist anenge ari busy artist busy yeiko yekumona mudzanga dzembanje nekupfimba mabhebhi nekudhakwa ndo busy yacho. Makamboona effort inoisa maartist panozama kunzi ahurira mukadzi, paanozama kunzi abatwa nekabhebhi, paanozama kunzi anenge ari all over back and forth achizama kuvhika mawani. Ikoko kuzama kuvhika mawani zvore vati vane nguva vanhu ava, but they choose where to spend their time. Muri kuzunzisa chavasingazivi maartist nechekuti izvezvi zvitiktok iyi ndiyo yaakutokwidziridza vanhu. Nashizimu ndakaona vanhu vachimumiririra, Nashizimu anolaika, Nashizimu inini manzwira ndotoita zvinonzi Nashizimu mupurisa. To my own understanding, zvoreva kuti Nashizimu is more busier than a lot of artists because havaendi kumabasa vanhu ava. Avaendi kumabasa, ukaona vatolaika vakakomenda paritokomendwa tumabhebhi twakanaka, vanenge vada kutsvetera zvanzi tumoto kuti mwana yeye anzwe manyukunyuku afunge kuti mofukoti singakuoni here isu. Inini mazuva anaya ndakazvipa peace, ndinotoisapota ivavo vandonoti ava vanosapoteka. Support especially inini hangu support yangu inini studio songa yakatokoshesesa. You might not want to admit it, but ndochokwadi song inopfuura nepanapa inotopisa. Ikaona yatomfura nepanapa watorira mwongo warira. So zvekuda sura de artist anenge ari busy ipapa unoona twasikana turi busy taura hako magic muda upfimbuka zvinoone baby techikuonai tiri kukuzivai tine chitokuzivai. But kutaura chokwadi maartist effort yavanoisa ingove 2 minutes. Hatisi kuti dairai munhu wese, vashoma vaunokwanisa vachoivawo kudaira laika. Vanhu vari busy kunetseka kuti song ndeyani mucomment section ndava artist ari busy kumona mudzanga wembanje is too busy, he's busy. Mune management one patinokutuka indiana not block. You are able to see pamunotuka ndo pamunobloka. Pane support hamupaoni, muri mapofu manje imini. Miswa iyi kumiswa maartist ngaatsiurwe. Inini ndesingadotsiuri kuside kwangu bozi nari pana munhu anondiganzira panapa hapana hapo. But kune mafans mamwewo ndakaita video izvo zviri ane 3000 comments 700,000 views. Vanhu vachisapota yes maartist anodada. Saka mutora kuti vanhu 700,000 vanopenga vanenge vachiti yes maartist arudada. Havapengi mafans hatisi kuti vadairei vese no 2-3 vawadaira. Kana Cardi B unomuona vanhu mucomment section yemuna ne 2000 followers kana 500 followers chai kana angoitwa content yakanaka anongoisa appreciation mwana afarewo. Zvino ava venyu vekuZimbabwe ava vanenge vakabhukwa kuMaldives.